Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tebva tapinda mumamessages edu atatsoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 22 years ekuberekwa. Ndikuraramawo ndiri kunoko kunyika yeSouth Africa. Pandakauya kunoko ndakasiyawo musikana wangu kuZimbabwe, but akabva achizometiswa ndokubva atotizira paya paya. Saka chakazongondibohwa paari ndechekuti mushure mekunge atizira saizvozvo ava kuramba achingotaura neni apa ndisingazvizivi kuti munhu ainge atova kumurume. Then after that ndipo pandakazofind out. Ndakatopotsa ndatomutumidzira mari ndichida kuti ange achiuya kunoku, zvekuti kutaura kudai zvimwe kuda ndingadai ndiri kutochengeteswa nhombo isiri yangu, ndokubva ndazodeleta mafone numbers ake. Then ndakabva ndachizosanganawo nomumwe musikana pandakamuedhawo kuFacebook kwangu. Handina kana kumbogara ndakafungidzira kuti nezvaainge ari angazobvumawo munhu akaita seni. Not like ndiri munhu anonyanyisa kutambura, but ndakatoona kutoti level rake ritori level repamusoro. Ndakabva ndachizotanga kutaura naye mushure mekunge aaccepta friend request yangu. Akanditi hai, ndivaniko, tinozivana here? Ndikabva ndamuti iwe kuzivana kwei, tinokwanisa kungotanga kuzivana like now. Saka musikana uyu ndiri kudanana naye, iye ane makore 15 years ekuberekwa. So takati tatanga kutaura paWhatsApp akambondinyepera akandiudza kuti ainge aine 18. Akati nditumidzire mari yekuti ndinge ndichiuya ikoko. Pane zvakaitika ndainge ndisingatombobelieve kuti zvitukwane zviriko. Ndakakumbira muchembera vangu mari because kunoku ndinoshandawo panoshanda zvekare muchembere vangu, saka mari yangu inongopindirawo mukadhi ravo remukuru. Ndakabva ndavakumbira mari, but ndisingade kuti vange vachizviziva kutoti ndava kutoenda kunotumidzira chibhebhi changu. Ndikavaudza kuti painge paine zvinhu zvangu zvandainge ndichida kutenga mutauni. Saka kubva zvandainge ndakasiyana nemunhu wangu ndakakwanisa kutosevawo mari yakawanda. Vakabva vandipa mari yavakandipa yainge iri 2.5. ndokubva ndapinda mutauni. Ndapinda mutauni ndakati ndichida kunomutumidzira mari mukoma, ndakaishaya mari iyoyo. Ndakapusa ndikaita sekunge munhu ainge asina kukwana. Sezvo ndisina pasipoti, ndinowanzo kuti kana ndiine vanhu vangu vandinenge ndichida kutumidzira mari ndinoenda pazvimakebhini zvemukuru, ivo bva vandigadzirira order. Ndobva ndachizoenda manje kunobhadhara neorder yacho iyoyo yavanenge vandigadzirira. Saka ipapo mukoma Nashi ndo pandakabva ndachizoti komari apo ndatogadzirirwa order nechekare. Mvezi wacho akatongoboekana, ndikazotongomupa 100 yedrink apa mari iya yandainge ndabva nayo kumba ndainge ndaishaya. So ndakatoti nhasi chibhebhi chichatondiramba. Shuwa ndingachiudza kuti chifanosoenda kunomerera mari kumukuru, ndobva ndatadza kuchitumidzira mari. Nhasi ndinotorambwa zvangu, but to my surprise she was understanding because ndakati ndichiripo pamukuru paya ndikabva ndamuti baby ndabirwa mari right now nditori pamukuru. Kana uchifungidzira kuti maybe ndinokunyepera, ndinokwanisa kuti mukoma vandiinavo panapa vakuitire audio. Ipapo I was so stressed but to my surprise baby rakabva ratongonzwisisa. Akabva anditi zvinowanikwa, anyway it is fine. Ndanga ndagara ndiine 10 years yandanga ndiinayo, saka ndava kutodzokera zvangu kumba. Ndava kutongotenga drink panapa ndodzokera hangu kumba. So kubva kwaanogara nekune mukuru iye akati it was not very far. Ndokubva tatanga kutaura paya paWhatsApp. Ndopaakazondibudira pachena akabva anditi dear, you need to understand one thing about me. Inini mari yako handitomborina kana basa nayo. Even pose pandinenge ndichiti nditengerewo data, it's not like data ndinenge ndisina. Pamba pedu patori newifi. Kwava kutoita screenshot ndikatoona kutoti zvishuwa ainge atori pawifi. Akanditi mari mudara wangu vane mari, it is just that ndaingoda kungokutesta kuti uri munhu akaita sei, but I am stressed apo pawati
washaya mari yawanga uchida kunditumidzira, maybe waibirwa or what, but I don't think kuti wabirwa. Ndichazokuudza zvimwe zvacho zvinonetsa pafoni. So fine, pandakaona kuti baby rainge ratadza kuuya kunoku, then communication yakabva yaita low, ndikati munhu uyu akangondisimbisa akandiudza kuti she was not angry. Saka ininika ndava kutomboenda kuteni. Ndakabva ndachizoenda kumba, mainge muri muna February. Ndakati ndasvika kumba handina kumuudza, ndakazongomurova nesurprise. One day ndakamukomufonera ndikati ko uri kuitei, uripi? Akanditi ndiri kumba. Ndikabva ndazoenda kudheni kwavo, address ndainge ndatogara ndiinayo. Ndikabva ndangoshandisa hangu Google location kwava kuenda kudheni kwavo. Ndakasvika kudheni kwavo zvechokwadi, ndikaona kutoti munhu ainge aripo, then akabva anditi pinda. Takabva tachizotanga kutaura, ndikabva ndaona kutoti yesh, one munhu akandinyepera kuti ane 18 years. Apa ndainge ndakatobva kuno ndakatorodza mupinyi ndichiti kana ndangosvikako ndinotoita plan zvimwe kuda ndinotomusiya aine pamuviri, but ndakatoona kutoti itori underage last number. Ndakabva ndati ko sei wakandinyepera? Akabva anditi ndaitya kuti unozondiramba, plus it is okay these days, ingawani kune vamwe vanotoroorwa vaine ma16 years kuti ndinge ndichirara nemunhu. Akabva ati hazviite because ainge asati akamborara nemurume before, and akabva ati pane zvimwe zvandoda kutanga ndakuudza. So the first day she did not tell me, akangoramba. Then takazosangana mutauni, ndobva taenda zvedu takagara kuHarare Gardens. Ndopa akabva achizoti ainge aine zvaainge achida kundiudza. Ndikati ndiudze. Akabva anditi didi vangu vaizviziva kuti iwe uri kuda kunditumidzira mari. Ndikati vaizviziva. Saka vakazoti kudii? Akangoti mukoma, mari iyoyo wakaitorerwa nechikwambo chadidi vangu so that inini ndisazouya ikoko kuSouth Africa. Vakazopopota after ndabva kumukuru, vakanditi izvozvo zvaurikuda kuita siyana nazvo. Mukoma ndakashamisika. Ndakangoti zvimwe kuda maybe munhu ari kunyepa. Akanditi if you think you are lying, ndichazoti kana mama nadedi kana vasikokumba, then you come to our place. Ndakabva ndati munhu uyu kauyu maybe ringoriwo statement zvake, but ndakatosvika kokumba kwavo kuya ndainge nditoriwo nemission yekuti ndichingorara naye kana akabatira pamuviri ndobva ndatomutora, zvekuti ane 15 years ndainge ndisisina kana basa nazvo. Ndasvika pamba pavo, akabva achizondipa mvura yekunwa. Akati mvura iyi yandiri kukupa ndeyekuti unge uchizoona zvisingatendedzwi kuonekwa pamba pedu. So akaenda neni kuBoy Sky. Akabva anditi muBoy Sky munomu makafira vamwe sekuru vainge vambori garden boy wadedi vangu. Saka mweya wavo wakabva wazotanga kumuka because hanzi vainge vachibva kuMalawi. Saka vainge vava kumuka vachiti koimimi makandiviga sei pasina hama dzangu? Makadii kungorekedza hurumende ichindipisa than kuti munouya uzotora mutumbi wangu ndine ukama nemi here? Achiti vaigara vachiona moto uchibaka pamusoro peroof yekuchikoteji chacho ichocho. Zvechokwadi patakapindamo muBoy Sky, mukomana ndakangonzwa kuti there was something that was wrong. Akabva ati panapa tinoti kana tikashandirwa namaid, kana akangotanga kungoona kuti ndo zviri kuitika, dedi vanobva vatomudzinga maid iyeye. Ndikati saka dedi vako vane chikwambo here? Akanditi hongu. Mushure mekunge chipoko ichi chanetsa ndopa vakabva vachizodaidza vamwe vanhu vekumasowe, but vanhu ivavo vakazvitadza. Vakabva vachizoya neimwe n'anga yavakatsvaka yekuMalawi. Vakabva vachizopiwa chikwambo chakanzi ndo chainge chichazotichengetedza zvekare. Chikwambo ichocho ndo chinodzinga mweya yese yakashata nezvose zvakaipa zvinenge zvichida kuitika kumabusinesses adedi vangu. Asi nyaya iripo ndeyekuti inini ndini ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichizova mudzimai wacho. So ndokusaka ndati ndinge ndichingokuudza nekukuonesa, handizive kuti unoti chii nazvo. Mukomanashi ipapo patainge tirimo muchiBoy Sky muya ndakatonzwa kutoti pane munhu akatopinda because door racho rakatorera kuti kwe, ndobva ratoita sekunge rava kuda kuvharwa. Ndakabudamo ndichimhanya iye kwava kunditevera. Akanditi did you hear that, did you see that? Handitiona kuti ndiri kukuudza chokwadi. Takamhanya tichidzokera kumain house, tikabva tanogara pasi. Saka ndakazongotaurirana naye ndikabva ndamuudza kuti inini ndinomuda. Akadaro akanditi if you love me it is okay. Akati ainge achida kuti tinge tichipinda mumba. Ndakatya mukoma. Ndokubva anditi ainge achida kundipa. Pandakangonzwa
achiti ainge achida kundipa. Ndikati kunyangwe zvikanzi ndarohwa nechikwambo, pano handina kana basa nazvo. Takapinda mumba tikaenda kuspare bedroom kwake, ndokubva takazama for almost 1 hour 30 minutes kudzamara baba vake vachizofona vachimuudza kuti vainge vava munzira vachidzoka kuHarare. Akabva anditi we have to go, otherwise my dad is going to catch you here ende vanozokurova kana kukukuvadza. So ipapo handinzwisise kuti chichakaita sei. Taitonyatsoita zvose romance and everything, uye ndaitoti ndikatomubata ndotonzwa kuti apa ndipo chaipo. Asi kunonongedzera kudai wainzwa uchitobayiwa nemabhonzo epapelvic apa achitondibaya zvichitoramba mukoma zvekuti zvaitorwadza. So mushure mekunge zvose izvi zvaitika, ndakazoti ndadzokera ku10. Musi wacho iwoyo pandakadzokera ku10 ndakabva ndachizongonzwa nungo dzekugeza. Mangwana acho makuseni ndaingonzwa nungo apa ndakakiyiwa ndichida kunorasa mvura. Then dzakazoti dzava kuma10, samwe kuma10 am ndakangosunga chete ndisingade kubuda mumachira because ndainge ndakatodhiniwa kuti saka nezuro paya chichakamboitika. Zvinoreva kuti inini ndini dofo here ndisingazivi zvandiri kuita. Iyo waitotaura neni bo. So ndakazongosemuka kwava kuenda kutoilet. Mukoma zvandakanoona because ndakati ndava kunorasa mvura ndopa ndakabva ndachizoona kuti pachinhu changu pamusoro apa painge paine mapundu 3 ainge aripo, asi mapundu awa ainge akaita yellowish akazara nehorwa kwava kumatushura kwandakaita. I think kuti ndo wakabva kwachizokanganisa. Saka I think nekuda kwemoisture semunhu asina kuchecheudzwa pakabva pachizotoita ronda because ndaingoti ndikadai ndikatarisa ndobva ndatoona kuti mapundu aya anenge adzoka akaita zvimablisters. Ndobva ndatushura then zvobva zvachizoita senani kusvika patova neronda. Ndainge ndava kushandisa spirit zvino ndichiti pano nepapo ndozodza spirit kuzosvika ndichidzoka kunoku kuJoni. Ndakamuudza hake akanditi anondida ndakadaro. Akati iwewe handiti wati unondidawo wakadaro, even though uchizviziva kuti ndinopota ndichitwa nechikwambo. Saka iye ari kuti zvimwe kuda ipapo pataizama hanzi chikwambo ichi sezvo achifungidzira kuti chinopota chichisiya tsvina muchibereko make because anoti kana ari kuma MP ake dzimwe nguva haaoni ropa papad but anongoona hunenge hwakangoita kunge hurwa. Saka ari kuti maybe izvozvo ndo zvakatokukanganisa. So mukoma Nashe ndichiwa panapa ndodawo kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti ndoita sei, chimuko ndinochida iyewo anondida but ndiri kutya manje kuti tichararamisana sei. Tararai muone kuti kungoda kurara kwandakaita naye only once ndakabva ndakuvara. Makuvariro andakaita haasi bo zvachose. Apa ndava kutya zvino kuti sikarudzi yangu haizokanganisiki here. Apa mwana handina, ndiri kurarama nekupota ndichisora imwe cream yandakapiwa inomapodza mablisters acho iwawo. Iniwo mukoma handisi munhu ane musikanzwa zvekuti ndingabva ndanzi maybe chirwere ichi ndakachiwana somewhere else. Kana ari musikana uyo wekuzotizira aiwa zvose zvainge zvitori bo kubva zvatakarara tose, no problem no what. Munhu uyu wandiri kufambidzana naye ndiye akatonditapurira chirwere chacho ichocho. So ndodawo kuziva kubva kumhuri yeZimbabwe kuti chii chakaitika kuti inini pandaifungidzira kuti zviri kuramba zvekuti tinge tichirara tose kuti ndakatokwanisa kurara naye then ndikabva ndanoguma chibereko chake chikabva chazondizodza here since achiti anowanzo kuona hurwa. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziveseiwo ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo veduwe, ngatitaurei naye mwanakomana uyu mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai iti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai svom. Hanzi ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 36 years ekuberekwa. Ndinogarawo kunoku kunonzi kuTembisa. Ameno kana muchikuziva mukoma Nashe. Saka ndine vamwe vatete vangu ava vanobatsira. Aiwa kubatsira here? Vanokubatsira zvekuti unyatsokuona kuti panapa zvangu zvaita. But ivo
vatete vangu ava takazotozviziva zvamanje manje mushure mekunge taenda kumba. Saka tainge tichida kuti tinge tichizoisa tombstone paguva rasisi. Hamenoso zvakangoitika zvinhu zvakabva zvangodhakwa. Vanhu vaiva tainge takataurirana navo vakabva vatanga kuti chaja mazimari, so takabva tachizotoita zvekutsvaka builder akabva azovakirira guva rasisi. Yepano pakuzonzi kwaifanira kuti kunge kuchizoitwa bira, hii yakaita batai batai. Taingonzwa zvinhu zvainge zvichitaura mumadziro apo patainge tichiri kuita family meeting tichida kugadzirira urongwa hwacho kuti tingazvifambisa sei. Yaingova batai batai. That was when we saw kuti there was a secret, there was something that was going on. Saka vatete vakabva vangosimuka. Vatete ava pavakasimuka vakabva vangoti hama dzangu ndinokumbira ruregerero. Asi sezvamunoziva mose vasikana imimi mose handiti makadzoka kumamarriages. Tikabva tati tete ndizvozvo. Vakati so far pane umwe here pakati penyu ane mwana wake ari kuenda kugovernment school. Tikati kwete tete, vana venyu handiti vari kumaboarding schools. Pandakaonawo kuti ndaremerwa, vamwe vadiki ava ndo vandakati for now ngavaende kumaprivate. Tikati ndizvozvo tete, nyaya yenyu iri papi? Vakabva vati ivo vakatora mabhonzo asisi mushure mekunge sisi tavaradzika. Hanzi zvakatora makore kwava kuchizotsvaka munhu akafukunura kwava kutora bhonzo, vakabva vachizokuya bhonzo iroro. Hanzi ndo zvakazoshandisiwa pakusimbisiwa kwavo semuprofita. Vakabva vati kunyange mukandipopotera asi neniwo ndikadai ndirere kumarinda uko nekuti vavengi vangu vekuchechi vainge vachida kundiparadza. Saka vatete ava vanonzi ndo vane mudzimu mukuru wemumusha, uye zvekare vainge vagara zvavo vachingoprofita kubva tichiri vana vadiki. But zvemuvillage munongozviziva kuti kungopiwawo chihuku, mumwe ouyawo nembudzi, zvisinei nekuti munenge wamubatsira sei munhu iyeye. But vatete mushure mekunge sisi vashaika after makore acho iwawo takatoona kutoti zvinoenderana, because vatete ava vakazongobatsira umwewo anoitawo zvemisangano. Mwana wacho ainge ava kurwara achipenga, vakamubatsira mwana iyeye kusvika pari nhasi atori munhu atori bo. Saka vakabva vachizopiwa mining claim. Vatete ava vane mari, mukoma munoziva inonzi mari, vane mari ende zvechokwadi vanotibatsira. But ino ndoda kungobvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti zvinoita here? Of course vatete ndivo vanotibatsira mune zvose zvatinenge tichida ende tiri ma-return soldier sezvavakataura. But apa pakuti vanobatsira vanhu vavo vachishandisa mabhonzo asisi, zvinoita here? Nhai mhuri yeZimbabwe, kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna pakaipa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi tiri kutembisa munomu vanozviita sekunge munhu asina mari asi vatori nemamine kuZimbabwe. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi apo pandainge ndichiri grade 6 nerimwe zuva ndakati ndichibva kuchikoro, saka ndaiwirirana nevamwe ticha ava vaiwanzokuti kana kuri kunzi kumba kunenge kusina zvokudya, then ivo vaibva vazoti ndige ndichizoenda navo kumba kwavo, vobva vazondipa zvokudya. Dzimwe nguva vaitondipimira upfu, mafuta, hameno kuti wai vainge vachindifarira. Ende mama vaiwanzokuti she is our angel, ngirozi yatakapiwa naMwari. So ndakazoti nerimwe zuva ndichibva kumba kwavo, it was somewhere kuma past 5, but kunze kwainge kwava kutodoka. Ndo pandakasangana nevamwe varume ava pandakasangana navo vakangonditarisa, ndikanzwa hana yangu ichirova. Hameno kuti
chakangoitikawo ipapo ndakabva ndatanga kuvatevera varume ava mushure mekunge tapesana paya vakabva vapinda musango. So ndakatya ndikati vanhu ava maybe ndivo vava kutonditevera, saka inini ndava kuvatevera ndokubva ndapindawo musango muya ndakabva ndachizovaona varume vaya vainge vaine umwe mukadzi wemuvhileji. Mukadzi uyu ainge atova nemazuva achinzi ainge asingazivikanwi kuti akaenda kupi, saka yainge yagara iri staira yake yekuti aingoti pano nepapo obva ati ndiri kudzokera kumba kuvabereki vangu, aitonzi mai Chibhegi. Saka ndakamuona mukadzi uyu vainge vakamusunga vakaenda naye pane rimwe zimuti remuhacha vakabva vatanga kumutema-tema nematemo. Handina kukwanisa kuzomirira kuti ndige ndichizoona kuti chii chakaitika, ndokubva ndatanga kutiza ndikadzokera hangu kumba. Kana amai handina kukwanisa kuvaudza kuti ndo zvandakaona kusvika amai vangu vachizoshayika. So handina wandakamboudza, but ndinongoti kana ndikarota ndinorota ndakasungirirwa pamuhacha paya. And this has caused so many problems in my marriage, because ndinowanzokuti kana ndiine munhu wandinenge ndava kufambidzana naye ndinorota ndiinaye takasungirirwa pamuhacha, but munhu uya wandinenge ndiinaye anobva atoti ona sekuru vangu avo vari kuuya kuzotibatsira, but pavanouya vanoti iwewe handina dzinza newe, handikwanisi kukubatsira. Vobva vatotora munhu uya wandinenge ndakasungirirwa naye apa ndinenge ndongochema, ndinozosara ndichishungurudzika mupfungwa, asi vanenge vatoenda, relationship yacho bva yadhakwa. Saka ndinodawo kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti ndinozvifambisawo sei, ndinotangira pai, ndinotangira kwaSabhuku here, ko kana kuri kunzi Sabhuku wacho anenge ari involved, nyaya dziya dzaiitika kudhara dzemabhinya, maybe naiyewo anenge ari involved. Ko kana ndikaenda kwaMambo, maybe vanhu vacho vanenge vakatotumwa naMambo, ndozvifambisa sei. Dai kwanga kuri kunzi ndiri munhu ane mari, but zvinhu zvangu zvakatodhakwa zvekutoti kunyange ndikadzingwa muvillage macho pekutotangira ndinenge ndisisina. So that is why I chose to keep quiet. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Haidi. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye Haidi uyu mucomment section. Hanzi ndotangira pai nekuti ndinotya kuti zvimwe kuda kana ndikaudza Sabhuku apa, maybe Sabhuku anenge atoriwo part of the deal. Zvimwe kuda naMambo vanenge vachitoriziva dhiri racho iroro, nekuti hanzi makore acho iwawo patainge tichiri kukura zvainge zviri common izvozvo zvekuti vanhu vanongobatwa nemabhinya vobva vasungwa. Wakambosangana nebhinya here? Kana kuri kunziwo wakambosanganawo nazvo, you can come to my inbox. Zvimwe kuda newewe right, umbovawo basa rako rawaiita reubhinya uchitumwa nevanhu kuti ungochiuraya vanhu. You can come to my inbox and then you tell me your own side of the story.